panguva ino ZANU-PF yobatwa majongoni kwakunzi inongopa mafake promises, and panguva ine kuri kuno kwakunzi pesi yavari kumuvha nayo aiwa yekunyatso kumura maresources enyika aiwa yava unprecedented. Panguva ine kuri kuno kwakunzi each and every state institution panguva ino has been captured by the Zviganandas. Vari kuno kwakunzi within we can say 2 years nyika inenge yaparara. Amino 2030 tichasvika nyika yaita sei? Ndisandapinda mashoko panguva ino parunyatso kwakunzi aiwa the regime panguva ino iri kutambisa nguva yedu. Don't forget subscribe or like on the bell icon. Topinda muchinjiri don't post these helicopters amuri kuona awa vanobuda nyora chiti. Before the August 2023 elections, Zimbabweans were promised that these run-down yellow helicopters would solve the transport crisis for patients. The ZANU-PF administration said these yellow helicopters would serve as ambulances for patients across Zimbabwe. They came from Russia just in time for the bogus elections. Pane ambozvionawo here zvikopokopo izvi? Huri hwakadai hwakashata, vanhu vari kufira mudzimba nokushaya chokubata kana chokufambisa. Ndo masviko anouya chiexposwa panguva ino zvinzi aiwa zvikopokopo izvi pane vakambozvionawo here kana akamborescuwawo nazvo. Kuchionekwa kunzi each and every day, especially aiwa mumabig cities vakaita sana Bulawayo, Harare, vakaita sana Mutare Gweru, kuri kuonekwa kunzi mapatients anongoonekwa vanhu vachitozonotsvaka maprivate motor vehicles kana mataxis ekunzi varashiwe kuzvipatara. Zvipatara zvisiri zvegovernment but maprivate hospitals. Zvinoda kuti mainstitutions ese egovernment panguva ino ava kutotyisa, vanhu vakutomaona aiwa sema-death traps. Mashoko ari kuda panguva ino vanhu avakuya vachiti aiwa yaka iri ngori way yekuya chibraiba vanhu panguva yema-elections kuti vaone if the ZANU-PF regime is doing some massive work. But panguva ino kuri kuno kwakunzi aiwa yanyatso kuskama macitizens. Imbotodzai mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi chakondemewa aiwa kunyangwe nechinji radio ichachiti aiwa ZANU-PF panguva ino yakutinyanyisira. Pinda comment section medu nzwa mafunguro enyu, subscribe or like, hit on the bell icon.